Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma kavika chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. I am about to get married, but zvisingazivikanwi nevabereki vangu ndezvekuti inini I am no longer a virgin, uye zvekare havatozvizivi kuti ndakatombotizira ndikatombonogara neumwe murume uyu ndakagara naye kubva apo pandainge ndiine 20 years until when I was kicked out by her mom, because amai vacho ivo vanoenda kumasowe. Saka mukuzonofamba vakabva vazoudzwa kuti inini nditori neproblem, like chibereko changu hanzi chakakanganisika. So mushure mekunge vazondiudza kuti inini vainge vapiwa chiprofita chekuti chibereko changu chakakanganisika, I then started believing in it, because already ndichizosvika pakutizira sandikuti ndiye murume wekutanga wandainge ndakatanga kusangana naye pabonde. Nditori nevamwe zvekare vandainge ndakambosangana navo pabonde, but I was just trying them out ndigere zvangu pamba pevabereki vangu. But as for this one, uyo wandakazombonogara naye in secret because of his financial stability, ndakabva ndazviudza kuti it was far much better kuti ndinge ndichingotizira thinking kuti it was going to work out for the best. Well, mukomanashe, ndakati ndaudzwa navamwene vangu ndakarwadziwa zvangu, but I was so happy kuti vainge vakatondizivisa kuti this was the problem that I was facing. At least I would find a way to get it sorted out. So ndichizonotanga kugara nemwana wavo, zvakaitika ndezvekuti ndaiva nevakomana vangu vaviri avo vandainge ndichidanana navo. Then ndakabva ndazoita iye inonzi false pregnancy, whereby like zai rinofungidzira kuti it has been fertilized. Then you start to have even my pregnancy symptoms and whatnot. So between the guys that I was dating, I then chose one. Ndikabva ndati uyu ndiye anoita uyu, ndikabva ndazomutizira so happy ndichitoti ya inini panapa ndatova nepamuviri. Even iye aiti achinorara neni, especially when I was thinking kuti ndatova mu2 months, achitoti yeah, I can feel kuti iwewe you are pregnant. Ndakabva ndazoita miscarriage paya. Mushure mekunge ndaita miscarriage mukoma, ndakarwadziwa. Vamwene vangu vakabva vazodzifambira nyaya dzacho, ndopa vakabva vazonoudzwa almost like nhoroondo yeupenyu hwangu kuti pandainge ndichiri kuhigh school ndaidanana nematicha, but mukomanashe ndakatanga kudanana nematicha naheadmaster vangu to be precise apo pandainge ndichiri grade 7. Saka vakazotanga kurara neni pandainge ndava form 1, and inini it's not like ivo ndivo vakandimanikidza, like ndiri munhu ane body hombe. So there was this other day when I went to his office, ndokubva ndatotanga kutova seduce and he fall for me, ndokubva ndatotanga kutodanana. Saka ndakazoti paya ndava kunyatsokuziva kuti chii chinonzi munhurume, ndainge ndava kuita korora. Ndakarara neshamwari dzababa vangu, ndikarara nemaelders kuchechi, ndichiita kuchinjanisa varume, and ndiri munhu wewo kuti ndakabva ndazonyatsokudzidzira chitsotsi chekuti murume wose uyo wandinenge ndodanana naye ndinotongomudza kuti iwe inini I'm still like a virgin, and if you want to be with me, I do not want you to waste my time. Saka varume vazhinji vanobva vazova very addicted kwandiri uye vachindipa mari vachiita sei. So in the meantime, when I was dating all of these guys, semunhu wekuti ainge asingashandisewo dziviriro, then ndakabva ndazobatira pamuviri. I first had my pregnancy when I was in form 2. I still remember kuti it was second term in form 2, ndopa ndakabatira pamuviri. Ndikabva ndazoudza murume ainge andipa pamuviri, iye akabva ati no, it cannot do, and akati mwana iye ainge asingadi kuti ange achizozvarwa. Zvino ndakabva ndati ndoita sei? Akabva ati it is far much better kuti ndinge ndichikupa mari. Saka akabva azondipa mari, then we ended up going together to this other woman uyo akazondigadzirira mishonga yekuti ndinge ndichinwa. So on that night I had to sleep over at the guy's place. Ndokubva ndanyepera vabereki vangu kuti ndainge ndichienda kunorara kumba kwefriend yangu
uyowo ainge achiita zvemadhiri ake aitiwo kana achienda kusleep over aiuyawo kumba kwedu then obva azongotandara zvishoma neni ndobva ndazomuperekedza mushure mekunge vabereki vangu varara. Vanenge vachingofungidzira kuti tiri tose kuitira kuti kana vabereki vefriend yangu kana vakazofona then vabereki vangu they can be like a witness. So ndozvandakaita ipapo tikabva tarara kumba kwagovaya vaya ndaibleedha sei, but chakazondinetsa mukomana ndechekuti the bleeding did not stop that quite easily. Ndakaramba ndichingobleedha until finally one day ndopandakazobleedha ndichiona kuti rainge riri ropa rainge rakasangana nemazinyama. Ndaisatoziva kuti chibereko changu ndochainge chava kutokanganisika. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma ndiri munhu uyo nekuti ndinoti kana ndiri kumaperiod when I look I see kuti each and every time pandinenge ndableedha paya ndinotoona mazinyama and which I know kuti chiprofita chakapiwa vamwene vangu it was nothing but the truth. Izvi ndo zvinotoitika kwandiri. Zvino chinzwaika my parents ivo they have since accepted this other guy who wants to marry me, but as for me mukurume uyu ari kuda kundiroora agoti tinofanira kuti tinge tichigochata. I have lied to him. I have told him in front of his relatives kuti inini I'm still new in the box and sati ndakamborara nemurume or anything, so I'm scared kuti if I get married to this guy something bad might happen. Find out kuti inini nekuda kwemamiscarriages ose awo andakaita because ndainge ndichibvisa nhumbu is going to find out kuti I can't give birth anymore just like I was told by my previous vamwene. Saka ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Should I move ahead and accept this guy whom my parents know already, or I should continue zvangu ndichingoita zvandagara ndichiita angu zvechibhishu? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu mainge muri mugore ra2010 apo pandakapindwa nemweya wekuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichichekeresa amai vangu. So amai vangu ndakatoenda kumusha ndikabva ndazonovatora. Ipapo ndainge ndichidawo promotion kubasa, then ndakanzi amai ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizouya navo kuHarare. Ndobva ndaenda navo kumba kweng'anga iyaya. Zvino ndakati ndaenda kunotora amai, ndakazoti paya patainge tava kubva kumusha as I was driving ndakatarisa amai vangu mukoma. Then I found a place where I pretended as if I wanted to buy something. So takabva tazonopaka pane rimwe garage. Mukoma ndakabva ndazopinda mutoilet, then ndikabva ndazotanga kuchema. Ndakachema mukoma, ndikabva ndakumbira Mwari ruregerero nekuda kweizvo zvandainge ndava kuita. Ndakazoti ndabuda muya at that time ndainge ndatokumbira Mwari ruregerero, ndikabva ndangonzwa voice richinditi I was supposed to say the sinner's prayer. Ndakabva ndazoita that sinner's prayer and I felt relieved. Mukoma, I don't know how to explain the feeling that I felt. I felt as if painge paine munhu ainge akauya ndokubva azoturunura mutoro uyo wandainge ndichinzwa kuti wainge uchindiremera, wandainge ndakatakura pamafudzi angu. And I started feeling so happy. Ndichitobva mutoilet muya painge paine vamwe vakadzi avo vainge vakagara zvavo vaya vanotengesa matoilet tissues. Vakatoshamisika kuti ko murume uyu kubva zvaapinda mutoilet anga chingori mutoilet, because I think kuti I did spend nearly an hour ndingori mutoilet muya. One of the ladies even asked me if I was okay, vachifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichirwara. Then I just said no, I was okay. I gave them some extra money. Ndobva ndadzokera zvangu ndikabva ndatengera amai vangu zvokudya, neniwo ndikabva ndatenga zvokudya. Ipapo mukoma
ndainge ndakanzi kusvika amai vangu vachizonofa ndainge ndichifanira kuita iya yavanoti dry fasting. I was only supposed kuti ndige ndichizongodya pakati pahwo usiku ende ndichizonodya mukoma. Ndainge ndakanzi pandinopakura handipakuri ndichiisa chikafu chechi muplate, but ndainge ndichifanira kuti ndige ndichichipakurira pasi ndobva ndangotanga kutongodya chikafu chechi chandinenge ndapakurira pasi. Saka ndakabva ndazotenga chekudya ndikabva ndatotanga kutodya zvangu. Zvino mukoma, as we were driving, when we were about to get into Harare, I can say kuti maybe it was nearly 8 kilometers just before Harare, ndipo pandakabva ndazoona imwe mhuka. At that time I think kuti it was somewhere kuma 10 p.m. mhuka iyi mukoma ndakangokaruka ndaiona. It then crossed the high. Mhuka iyi ndakangokaruka ndaiona yainge yakamira pakati peroad. Little did I know kuti this was the beginning of my spiritual attacks, and zvainge zvitori zvinhu zvainge zvatumidzirwa nasekuru vaya vekundirombesa. Saka ndakangoramba ndichingodriva ndikanzwa voice rainge richinditi namata uye zvekare usaudza amai vako kuti pane zvawaona. Saka ndainge ndava kungonamata, and I then started playing my gospel songs. Mukoma ndakatanga kuridza masongs egospel kudzamara tichizonosvika pamba. Ndichinosvika pamba then ndikabva ndazoenda kubedroom, then I started praying zvekuti kana mukadzi wangu akatoshamisika kuti ko munhu uyu angosvika pamba nekunamata, what's up. Saka ndakangomudza kuti ndainge ndiine zvandainge ndakasangana nazvo muroad, so I was busy praying paya. Ndakanamata mukoma nashe. Then the following morning ndakamuka ndikabva ndaona kuti pafoni pangu painge paine message yainge yakabva kune n'anga iya ndichiudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizouya kudare kwavo. Zvino ini nekutya uye ndainge ndichinyara kuti sekuru vaya ndichanovaudza sei kuti inini izvo zvavainge vachida kundiitisa ndainge ndisingachazvikwanisi kuzviita, but ndakangodzwa voice rakanditi tora zvose izvo zvawakapiwa. Saka ndainge ndakapiwa rimwe bhodhoro. Mubhodhoro imomo ndo mandainge ndakaisa zita raamai vangu uye zvekare nemazita edzimwe hama dzangu idzo dzainge dzichikwana kuita 5 dzaifanira kuti dzinge dzichizofa. Then kana dzafa inini ndinenge ndichiita mari chikwambo chiya chandinenge ndazopiwa navesekuru vaya chinenge chichinwa ropa rehama dzangu idzo dzinenge dzafa. So ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitora zvinhu zvose zviya. Ndakazvitora zvinhu zviya mukoma ndikabva ndazozviisa muchibhegi. Ndakati ndichibuda mudzimai wangu ainge akagara naamai vangu paveranda. Saka mudzimai wangu akabva azondibvunza kuti ndainge ndichida kuendepi. Apa kutaura ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichimuudza kuti ndainge ndichiendepi. Mukoma nashe paakandiona kuti ndainge ndine chibhegi, iye akabva auya achida kunotarira kuti muchibhegi mainge muinei. Apa ainge asingazivi kuti ndo zvinhu zvainge zviri mubhegi. Takanetsana mukoma ndikabva ndamhanya ndikanopinda mumotikari, ndobva ndasitata motikari ndikabva ndazodzokera kumba kwen'anga iyaya. Ndakati ndasvika kuya n'anga iya yakatoshamisika, vakabva vati ko zvinhu izvi wadzokereiko nazvo kuno, nekuti ndakakuudza kuti zvinhu izvi hazvitendedzwi kuti zvinge zvichifambwa nazvo masikati, zvinongofambwa nazvo usiku chete. Ndikabva ndazovaudza sekuru vaya kuti ini ndainge ndasarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitendeuka. Vakatsamwa vakapopota vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizovaripa. Mukoma nashe ndakavaripa sekuru ava kwemakore, because vakandichaja mombe dzainge dzichikwana idzo kuita 12 dzavakanditi ndo uchazova muripo wavo nekuti wakanganisira dare rangu uye nekutambisira dare rangu nguva. Panguva iyo yandainge ndichibatsirana newe ndichikurwira hondo dzako, ndaifanira kutoti ndinge ndichitobatsira vamwewo, but wakanditambisira nguva yangu. Ndakabva ndangoti it is okay, ndikavakumbira ruregerero vakabva vandiregerera, vakabva vati asi mombe dzangu ndinodzida. Saka tikabva tazorangana tikabva tati pagore roga roga ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichivapa at least mombe dzinokwana kuita 3 kana kuti 4. Zvakanditorera nguva. Apa zvose izvi ndichizviita mudzimai wangu ainge asingatozvizivi kuti nditori busy kubhadharana nen'anga iyo yandainge ndakakanganisira. So mukoma nashe ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, but let us thank God kuti mukoma makazorealize kuti what you did was very wrong and you corrected your mistakes. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Mukoma nacho ndakaroorwawo, even my twin sister iye akaroorwawo, ane vana vake ende agere zvake zvakanaka. We both can't complain, but the issue is amai vangu mukoma vakazongotanga kungondivenga all of a sudden. This was after ndavarota. Saka ndakavarota amai vainge vakagara netwin sister yangu ende vainge vakagara zvavo pacouch vachiita nyaya, but vainge vachidya nyama. Nyama iyi yainge iri chimukuyu chainge chakazara mudish. Vakabva vanditi vainge vachida kuti neniwo ndinge ndichiuya kuzodya nyama iyaiya navo, ndikabva ndazoramba. Vakabva vazoridza tsamwa, vakabva vati kubva nhasi ziva kuti hausisiri mwana wangu. Mangwana acho ndakazoti ndotaura navo amai, vainge vongondipindura ma1 word answer, ma-okay, paribo munouya rini. Then that was it. Ndikabva ndaona kuti amai vangu vainge vari munhu aigara achingonditsvaka, but kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma ndinotocomplaina but havambofi vakanditsvaka pawhatsapp. Unochitoona kutoti vanenge vari online. Saka kana ndikataura netwin sister yangu inobva yatondiudza kutoti iye anenge atori busy achitotaura navo mama. So I really do not know why is it all of a sudden mama vakazongotanga kundivenga like that, yet I used to be one of her best amongst all of her daughters. So ndiyo nyaya yangu iyo mukoma. I really wish kuti muri yeZimbabwe muchange muchizondirangarirawo pose apo pamunenge muchizonamata, because I really do not want to think kuti amai vangu she is a witch nekuda kweizvo zvandakaona vachiita vachidya nyama in my dreams with my twin sister. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvinongotyisa, but let us try to speak with her in the comment section.